makatora mwana mukanochekeresa mwana imimi. Saka vakaramba kutsanangura nyaya iyo kuti vabvume. Saka tabva ipapo takazoi zichienda izve munokumuchwa kuno mumwe muprofiti kwakubocha kwamarange. Ndobva taenda koko kwakunosvika muprofiti mukuru wechechi akanokomenda zviprofiti zvese achiti ndivo vakatora mwana. Imimi vachiyangu ende munopa amadishe mwana wake wamakatora muchichekeresa aone kuigwa zvinoitawo vana vangu. Shewa mwana pamba. Inda ndiri mugadheni. Ndichishanda mugadheni. Madzimai ndo vanga vari kuno kumba. Nguva yavakatirega ndochera mvura pane panocherwa mvura padhuze. Ndopa vakadzoka kunochera mvura ndopaona mwana hapasisina. Saka ndakazobva kugadheni ndichiuya kwakuwana vadzimai toti handashayiwa mwana. Ngati mashayiwa mwana aenda kupi zvikanzi handisi kutomuona. Kwakuchitotanga kutsvaga mwana. Asi pamba pedu panenge pane vanhu vanenge vachibatsiriswa vematernity. Saka takatanga kuti vanhu vese varipo ngatibatsirane kutsvaga mwana vematernity. Ngatitsvakei mwana tese pamwe chete. Takatanga kufamba tichitsvaka mwana kwakuzodzimara tafonera sabhuku. Mwana hatisi kumuona sabhuku wabva wauyawo mayuthi. Vanhu vese takaita bishi rekutsvaga mwana. Asi mwana panguva iyoyo haana kuwanikwa. Kusvika ndatoona kuti panapa mwana tatomushayiwa rega ndiende pamapurisa. Mandanoripota kumapurisa. Ndichidzoka kumapurisa ndakafona kuti hapana chimwe chaitika here. Vadzimai vakati hapana kana mwana hatisi kumuona. Takaita mazuva tichingotsvaka munzvimbo yese asi mwana tisingamuoni. Takazodzimara kuti ngatitete zvekutofamba kun'anga. Saka tatabatana pamwe chete nasabhuku nemayuthi emunzvimbo nevamwe machairmeni tichitsvaga mwana. Takaenda kun'anga dzimwe dzekuna Harare uko mwana hatina kumuona. Tikatendererazve nedzimwe n'anga nezvimwe zviprofiti mwana hatina kumuona. Asi zvimwe zviprofiti zvanga zviri kungotaura kuti mwana wenyu ane munhu anga ari pachitsidzo ndiye akatora mwana wenyu akachekeresa. Asi vamwe vanhu vakanga vachitoita zvekutofona pafoni vari vaprofiti vachiti mwana wenyu ane munhu anga ari pamba penyu ipapo ndiye akatora mwana akachekeresa. Asi vaitotaura nezita. Saka zvese zvotakanga tichitozviramba kuti munhu wetogara naye panapo ndiye angabva atora mwana wedu here kudai. Zvingaiti. Takaramba tichifamba. Kusvika tazoona kuti zvekuramba tichingofamba tiri munyika umu hatimbodzokai kuchechi. Ndobva tadzoka kuchechi. Tadzoka kuchechi takabva tapuwa vamwe vaprofiti kuchechi. Vatakapuwa kuti vatibatsire nemutumwa. Vaprofiti vaya vakazouya pari pamba ndobva vasheedza vanhu vese vanga varipo. Include vana vachiyangu vanga varipo vachitobatsirwa, vadzimai vavo vachitobatsirwawo. Saka ndobva atanga kuchiprofita. Akaprofita vanhu vese vanga varipo nevamwe vanga vasingatopindi postori. Kusvika azoti ini ndiri kuona kuti mai chiyangu ava ndimi makatora mwana pano imimi nemurume wenyu. Makatora mwana mukanochekeresa mwana imimi. Saka vakaramba kutsanangura nyaya iyo kuti vabvume. Saka tabva ipapo takazoi zichienda izve munokumuchwa kuno mumwe muprofiti kwakubocha kwamarange. Ndobva taenda koko kwakunosvika muprofiti mukuru wechechi akanokomenda zviprofiti zvese achiti ndivo vakatora mwana. Imimi vachiyangu ende munopa amadishe mwana wake
wamakatora muchichekeresa awo nekuvigwa zvinoitawo vana vamwe. Saka vachi yangu akutaurwa ndo varapa amai changu ndio ava amai changu achangu eyo nyaya mudari taura iti zomazirei musi wakashayikwa mwana ina ndiri pachidzidzo nditori nenhumbi yangatondilanditori pachidzidzo ndine nhumbi ine 9 months veri ndandakataura amai kana muchitaura mazwi ndataura anenge achinyorwa uko saka taurisa zvangachita baba tauraina pamusoro ina musi wakashayika mwana nina ndine nhumbi ine 9 months ndakange ndakatorara mutende mangu mbatuni vamwe varwere vakatowanda takazoti ndakatorara ndakanzwa gogo achiti ndashaya mwana wangu vanhu mukai mundibatsira kutsvaga mwana wangu ndokumuka kwatakaita mutende kuti chibudo tichitobatsirika kutsvaga mwana takatendera tikatotsvaga mwana tikatomushaya tikadzoka pamba tikatogara tichitobvunza kuti ivo pavaifamba vakamirira murume wavo kuti adzoke kupolisi kwanga vanoripota takagara madzikisa isu taura zvamuchidzakutanga enderera achiyangu taura mazira munoita nenyaya nini nyaya iyi handivachandinoziva ndakanga ndisipo panzvimbo musi washayika mwana ndakabva pamba pababa wachiri chitatu kuseni iva ndaenda kumba kwangu inini ndaiti kumba kune mazita kumba kwanu ndakabva kumba kwababa uchienda kwangu kwachiyangwa kwakifi iri musi wechitatu kuseni ndakazotodzokera pamba apa nenyaya yekunzi pashayika mwana ndopandakazodzokera pababa zvireva kuti nditi ndakazotodzokera iri Saturday kuseni mwana achinzi ashayika Friday. Alright. Ndanzwa nyaya yechiprofita nanzwa nyaya yekufamba pakafambiwa pamukaenda kumusangano wenyu wechechi pamukapoma maprofita wanga uripo wanga uripo hatina pia maprofita menditaura ayo mira handiti nditakagara panapa iwo wakagara ikoko musi wandogara ikoko unozondibvunza nhasi nditi kuvhunza uri maprofita aripo awe maprofita ndinoti ndiudzi muprofita kuti akati chii muprofita akauya akaenda kutorwa nababa wakubhowera kunova ndokumusha kwavo handizive kuti akauya sepa nditoti muprofita akauya akabva kubhowera kunova kumusha ndokwavababa akati chii akatanga kuprofita amai avo akati amai mune vana 2 murume wamanga munayo kumashure asi mwana wamunayo ndeyekutanga pamurume wamunayo saka ndichokwadi ndichozvere bva wachitiwo murume wenyu imimi muvhangeri ndizvozvere tikati ndizvozvo chokwadi bva wazochitiwo vakachiti pangu pacho ndokunakukanga bva wachiti baba wemukadzi uyu na baba wenyu imimi vakafa tikati bva pachizosvika zvikachinzi amai imimi ndimi makatora mwana mukapa murume wenyu akacheka tikati no handina kubvira ndanga ndisipo panapa kozvekuzonzi ndakapiwa mwana ndikamucheka ndanga ndisipo panapa ndakazoya nguwai ndikazotora mwana uyo zvenguwai profita anyepa manja anyepa muprofita anyepa asi wese waiona kwese ukaiona pamwe pacho aitonyepa nekuti akatanga kutonongedzera munhu asiri changwa kwese uko aiona muprofita apapapa pakuti amai akatora mwana chichi ndo pachisina kuona muprofita padzima akunyepa muprofita aita zvezvekudzi alright ngatisiyana nemuprofita wokubhoyera taenda kubotya sokufamba nenyaya ai ndiri kutaura kuza kwandiri kubotya makaenda mese here makanga muripo mese tanga tiri mese mukuru wechechi yenyu mutumwa akati kuti mutumwa pakanyorwa dhoketi richibva apa richienda kwatakaenda nemuvhangeri muvhangeri akasvika achiti akati iye mutumwa hatina kutaura naye sekutotaura kwatiktok akauya muvhangeri atakabva naye kuno ndiye akauya achiti mutumwa vati mimi payava mwana wavo tikati no hazvikwanisike kuti titisu tipe ava mwana wavo nekuti hatina mutumwa anonyora result rake papepa tipei bepa ramakanyorerwa result ramutumwa tiriona fataona pasina tikati no
hapana zitaura zvizatura mutumwa pakutitaurira seiwo chitiyo ndo zvatawana mutumwa fatati azviite fati achiti mukoma chende munokumbira zemeni kuti tichiprofitwa nevamwe maprofiti vakawanda mukoma wangu inini vasimba vaenda vanopiwa semeni avhanzi oraiti kana vachiti vari kuramba tipe vapei semeni muvhangeri vatikabva naye kunoku abva asvika abva atanga kutaura mashoko akawanda mudare mashoko aitaura kuti vanhu ava ndo vari kumbobatwa ndo vakadai vavhangeri vabva vati no hatisi kumupa zemeni pano fandatena vandadzoka ndikati kana asina kupiwa zemeni nekuti toda profiti 3 or 4 anoprofita nyaya iyi chandawira chacho kuno kuchi fandatena vandadzoka kuno nyaya iyi haina kubusa ke iyo chamodoliwiri ndemubvunzo wanoda kubvunza zachiyamba munopati madzimai vangu vaenda kunonzi kuchii pachitsidzo pamba pane vanhu vakawanda zvakadii pane matende 6 pane matende 6 kudaro imimi ndibva manongedzwa kuti ndimakatora mwana muri mega muno mumwe here munhu wamakabatanidzwa naye kuti amai ichiyangwa nevava ndimatora mwana nyaya ichitanga kufamba kuenda kumaprofiti vakatanga kuenda kuglasgow vakatanga kuenda vakati kuglasgow hatina glasi ranga singanyatsooneki saka tangoona mota yeblack saka mota yeblack ndichiyangwa village yesebva raungana bva ratanga kutonga nyaya yese village wanyaya yabvazonzai vachiyangwa anga asipozichiwahantu kanzi pambani vamwe vanga vakadismisswa kunzi problem yapera chienda iyi vanhu vaibva vateerwa bva vauya vatanga kunzi saka ndimahonde nakatumba ndo vanhu vacho vanga vasungurwa vatanga kuvapina futi vanhu vaivaya vasvika pamuzati hatina mwana wedu panyaya ibva yambonyarara pakazouya muprofiti akayarwa navanhu kuya vakawanda ndokavakateera vanhu vachiti uyai mutore chi ende munotora vanhu vanga vari pachitsidzo panapa vakanotora vanhu 2 vakanotora matende 3 vamwe vese vanga vari pavana kunotora vakatorwa muri matende 3 vamwe vese vanga vari pa vanokwanisa kuteerwa kumutora vari kupi vanhu avama vakakuenda kudzimba vechitua havako mimi chete ndimazosara muchinzi munonyanya pakusitywa kwakaitwa kuti nyaya ionekwa kuti iri papa muprofiti paakatanga kuprofiti ini ndakati ndichisimuka ndakabata mwana wangu kanga nemimimirai uyu ndiye murume akabva wanongedza pankura mukoma wemurume zvikanzi uyu ndiye murume wenyu bvasimuka pankura zvikanzi panyaya yekushekwa kwemwana mune chekuziva zvikanzi aa ndina chekuziva vagara kwanzi garai basi vanonongedzera umwe murume zvikanzi ndiye murume ava kupedzesa avachiyangwa panga pachitorwa kuti kwakati kwakaendwa uyu achibvumira kuti pamuprofita wakati kwakaendwa pamuprofita wakati akaendwa ndizo pamurume wenyanga profita akanyeka unazoona sei aiunafungidzira tisungukai mhosva pakutanga pakatoya maprofita achitoprofita tiri pamba isusu pakatomboyanganga yekutanga ikati baba ndima akautora mwana wenyu kwakatoya mumwe muprofiti wechitu akatohakisa dhimoni rikatotaura rakachema richiti iwewe ndiwakandipa mwana uri kugadheni tiri kunetsana iwe ukurambe chii udza vanhu ivo babe vavo uri kurambe chiwo wakandipa mwana iwo richichema zvikanzi handina kukupa mwana ndiwani taura kuti ndiwani zvikanzi wakandipa mwana tiri kuharare dhimoni richitotaura taurai muri papo pamusoro changano ngati nini vanhu vangataura kuti hanzi chiprofiti chainei toda kuti tingovhurana taurai amai avo vakaprofitwa nemuprofiti zvekumashure zvakaitika kuti murume wainaye ndochingano murume akaprofita zvakawanda zvemusha mavo asati asvika panyaya iyo kuti aonese vanhu kuenda nyaya amai ava vakaprofitwa kunzi murume wainayo haasi kutanga murume wavo wakasiyana naye sei vanokwanisa kutsanangura here dai mumboona wenyu sedai murume wavo kutanga asiri uyu vanokwanisa kutsanangura kuti murume wavo ari izvo zvane vakasiyana sei kwizaizwi
maprofiti inini ndichisvika pachidzidzo gogo vanotoziva kutoti inini nandakambenge ndakaroora ndaitodedzwa ndichinzi amai hei ndine mwana anonzi Rashid zvese izvo vainge vachizviziva muprofiti ainzi akaemuso chitatu amai azvizozvamakutaura zvandiuko muprofiti akutanga wakasiyana naye sei chikonzero ichocho touramba nomunhu wokutanga ndochaunombotanga kutaura sototaura zvimwe nini murume wangu aienda kuSouth Africa achidhiraivha magonyeti akazoenda kukongo akudzoka kubva kukongo vanoti akatakura zvinhu zvakange zvakabiwa kubva asungwa ari kusambiko saka hama dzemurume dzasingabudire pachena kuti murume wenyu akasungwa sei akatongwa ingoti asati atongwa saka ndagara 3 years pandakagara 3 years ndichitoti vanosunungura kana munhu agara 3 years kuti tako kusunungurai kuti muchiropa ndo masirana takaita nemurume wangu muprofita akaprofita amai ava kuti amai ava vane vana 2 nemurume wakasiyana nemurume uyo ane mwana mumwe chete asi amai ava chakaita kuti vasiyana nemurume wa akasungwa nekesi yemedha ava baba vakaprofitwa kunzi ivava vane gomba remai mukoma vane gomba remai vari pano ndokuwanyekwera havana makomba remai zvakaprofitwa kwenda kuna gomba remai kuna zvakawandisa zvakaprofitwa ngomunda wemadhaka kesi I think kesi again maiwisa kwatiri regati titauri maiwisa kwatiri zvedu isusu tanoda kuti tifambe tese zvakanaka but takaita tamukuita chatoda kuzondidzo kuti mwana ari kupa ndizvozvo iwe unopinda chechi yaunotenda here unotenda mairi chechi yaunonyanyotenda machiri chechimiri chandonyanya kutenda mairi uzoti nini chechi ndoitenda ndinotenda kuti ndirambe ndiri muchii ndingangoti ndoma ndakaberekera ndoma ndakakurira unobvumirana nezvese zvinoitwa muchechi mei zvinoitika muchechi mangu ini ndobvumirana nazvo zvese uye kuti maprofita arimo ndeyechokwadi maprofita ari unobvuma zvese here zvimwe zvacho handikutsikane nazvo ndati unobvuma nezvemuchechi mako here zvimwe zvacho handichakutsikana nazvo chiprofita unochibvuma here muchechi mei chiprofita chirimo but chimwe chacho ndichemanyero taura yamai kudzoka kwauriyo unopinda chechipi amai John Marangi iye unopinda chechipi unopinda John Marangi unotenda maire amai taura kana kutenda kwaichiteera saka avakatikura zemeni mutumati iwe chiyamba tora mwana upe hama ndishe mwana akachengetedze mwana saka avakatikura zemeni ndiani maprofiti nyaya yabva mukati yataurwa naye priest saka ava kutsvagwa kuti vadapinda nemabvangere basa nepamarenga paipa ava vakatsvagwa vakashaakuenda vakuonerwa kwati kaenda kumba vachida kuzemenwa pakaparidzwa ndaiva ndiripo handina kutiza kwandakaita musanyepero iwe chiyanga amai azvataura zviro ko pakaziswa maridzo kwauripo makapiswa kwataurwa maridzo ndaiva ndiripo ekanzi muvhangeri akasimuka achiti kune vanhu vari kurombera mamaini saka vanhu vari kurombera mamaini ivava vanofanira kunzi vabatwe so kunamba 7 varohwe zvakasimba sterei vanhu vapi pakangonzi kune vanhu vari kubama vana vachiisa mumamaini saka vanhu vanofanira kunzi vari pana pacho ngavabatwe varohwe singaiti aiwa handina kurohwa kwava vanhu hakuna munhu akarohwa handina kutiza ndakatoenda ndikanopindurwa wedhire kupedzisira nekunzi akanga wakutsvabva wauda muprofita wauda kuhoma maprofita wanga waenda ndakarambirwa profita handina kungopira ndambonzi ndikupiwa zemeni
ndakatonopindurwa mudare rinogadzirwa maprofita ekuti ndiprofita zvakanzi hatisi kukupa. Unoona nyaya zvadzinoita mafungiro angu inini iyi nyaya yakaitika iyi inofanwa kusolveka pachavo pachechi yavo nokuti zvinhu zvakaitika izva zvinokuitika mumagunhu zvakaitika pachavo saka zvimwe zvese zvikubuda mweya vezvikaizvi mungatadza kuzvitambira kasi takudzorera futi kumweya wenyu tokudzorera kubocha kwacho kune mutungamiriri wani nokuti inini mutungamiriri wenyu mimi anotaura zvinoitika iwe hautenderi kumutungamiriri wako ini ndinotenda saka wakadii kunoona mutungamiriri ndoda kuti imi mundipe zanga ndozvandakaita ndakatoti mukoma endai munopiwa saka ndaku mukoma iwe wauri iwe ndoda kuti uende wega nemhuri yako yese yauya munomi unochenura hazvina kumboipa ndisikurapa ndinoda kuti musawahwanenge madzoka mu agara basi ndichida kubvunzawo shoko rimwe randanzwa ndanzwa kuti babava kwakabatwa dhimondi rakataura kuti baba nomukadzi ndimuri kuziva kwanyinda mwana ndochechi yekwamaranga here kana kuti imwe chechi dhimondi rakabata zvirengupiname pamusoro changamiro nhau yavari kutaura vakava mbuya ndeyekuti pakushaya kwandakaita mwana inini semasabhuku tikagara munyika ine vamwe vakati aiwa izvi zviregei titorochi vamwe vanoedza kutibatsira vanoedza kutibatsira toro zvekufamba sei mugara kupi kumazowe kutiparanifamba saka zvadaro uyu munhu akatorwa uyu hamenoti chechipi handitozivo andobva aita zvavo zvavari kutaura izvi asi vaprofiti vauya isusu pachedu hatina kutora vaprofiti vakatunhwa nemutumwa vakatouya nemarabhauma hatina kumboonana nemaprofiti aya vakasvika pamba pedu isusu ndofunga sabhuku akafonerwa sabhuku anga asipo ndofunganamavapinda chairman wemayuthi ndiye akanga aripo zvokuti handisi kuzoti vapinda here mukati munomu chairman wemayuthi akanga aripo vaprofiti vachiprofita nyaya ipi iyi vakatorai vanhu vese vakatorai vanhu vese vanga vari papi ndo vakaita nyaya iyi vapostora inakiitwa maprofita enyu akabva kupi akabva kubocha kune mutumwa iwe maprofita akabva kupi muprofiti ndewekubhowera kumusha kwababa zvakanaka ndazvinzwa ndo zvaakutaura hatimupikisi iwe wechimbonyarara iwe muzukuru wangu kusero iwe amai mama unopinda cheche kwamarani maprofita akabva kupi akabva kubosha mogara kupi munogara muchina ava inini ndakukudzorirai kumaprofita ekubosha toda kuti nyaya ibude muchechi menyu mune maprofita kameni akasimba anoona asingafungidziri pasina mweya tiri goregorere mahara dzokerai kubocha kwamutumwa mudzoka mune result sabhuku nyaya iyi iri munharaunda mako usasumudze munhu wechipostori iwe unosumudza munhu wako una sekretari wako anogona kunyora zvakanaka ngaaine sekretari yeye anonyora chiprofita chese chabuda kana wakaita vanhu 20 ngavanyore hapana mwana angashayike mukompaundi obva ashayika zvachose mune chitsotsi inini ndikuti sabhuku dzorerai sekretari wenyu ava vanhu vagara vanoenda kubocha chechi yava vasi varombo mangwana chaiva vanosungwa vachienda kubocha saka endai nasekretari wenyu anopedza mazuva 6 kana ari 6 odzoka kuno akanyora maminutes wakabatwa iwe handa kuti ramba handa kuti nemhoso nokuti nyaya yako kuenderwa mapurisa isi tiri kuita pati yedu yechivanhu ndoenda tiri kuita izvo isu hatikwanise kujeri tinongokubata tokuripisa pachivanhu chedu toda kuisa kumapurisa ndo nyaya yedu ina handisunge munhu zvokupa punishment yekuti gara 5 years ayo tinoripira netsika yedu yechivanhu saka iwe tenda nokuti ngozi haise kwabushu ayo ngozi ndeyekwanzou
whether vakufevhera vanhamo kana vakadziva ngozi nemaitiro ayo. Atemu zvanzi chisi achiyere musi wacharima kana muchiziva tsumo iyoyo vava kuru chisi achiyere musi wacharimwa azvireve kuti kurima kumunda chete kana kugadheni chete zvese zvaunoita muupenyu zvinogona kupedza 10 years zvisina kubuda but zvichazobuda. Ndozvokutaurwa panapa kuti nyaya yenyu iri mapurisa yauya kukwamambo but muchaiona painoperera nokuti yakaitwa nomunhu haina kuitwa nomweya unongofamba chete kuti mwana iye ashaika. Tauraini wozva Sabo pamusoro yechangani chekutanga ndiri kutendai kwaro ndinoite zvakawanda inini handisi kuti mwana wangu ane hosha kana kuti haana munhu wega anotidi nezvimiri mazuva angu ndekutendai pasi mazuva amataura kuti ngazvidzokere kubi kwamaranga ishuwa vaprofiti vekwamaranga variko vanonyekwa ishuwa vaprofiti vekwamaranga variko vanoda kuti chokwadi zvese zvinongowanika zvinongoitikawo kwese kwese zviriko futi chii ikoko asi chokwadi chinodi ndatenda saka munotenda kuti ndatidzokerai ndatenda mazuva angu Sabo kumazvinzwa hatichada kumukutaura kunopfuura ipapa Sabo isusu ndofunga nyaya iyi haina kupusai panoshaika mutumbi wasikwa naMwari mungoti nyaya yongorova chete. Uyu mukomana uyu pari zvino haana mhosva taane mhosva akabvarirwa handizvozvo asi endai munofamba pozodzoka kuno mutaurei takadakira nyaya dzevana vasiwa isipa takafamba misese yusisevheji murume uyu ndowazvikabata achinzi chiyamba tabva izvozvo musi watakafoni vana amai avo vachibva kosha ini ndakabva pakati chiyamba achibva saka chandikagona isuo chokuti titsvage kuti pari kuyachokotera seaction toita sei mramanya papolisi kama polisi murume uyu tikazomwana akutoda kubva papolisi asi hatina nguvata tobvotofoni haunzi atosumuka kubosha saka tikuti isisu koiye anonzvenga sei akatobuda papolisi kuyava papolisi mari polisi haisi kutomboshanda iyoso ikaudzira marekodhari nayo pamusoro inini handisi mupurisa number 1 ndiri mambo inini handiferefeti dzangu dzinouya panzvimbo ndozitonga nemafekts adzo saka polisi kana yapedza zvairi kuita ichabata munhu akaita nyaya ipapo ndokuvimbisa kuti mutumbi womunhu hauraita sei saka endai kudzimba rungai zvinokwenda rini kubocha asi musi wa1 ndoda kukuonai pano makabata magwaro akakwana ngoro chichari kupi ari kubuda ari kutenderera anogona kubuda adavaisundo rinei anogona kudzoka maybe after mwedzi kana kuti so ozara kutendererasaka ndokaongoti madzitenya mukutaura anogona kuti pesanei kasi zvandinoziva inini chokuti anenge achitenderera mugona unobatsira aiwa ndinofonda muzimbabwe anofonera musatauri nyaya yekufonera nyaya idzi nda kutaura chokwadi hadzitaurwe mutumwa asipo dzinotaurwa pai panotaungana pai mutumwa aripo ndopanonopirwa unzi pane nyaya yakati yauya dai kwangu ndoda kuedza kutaura kuti dai kwangu kuti vanhu mavadheti rokuti kazhinji june kune musangano wegomo unenge uripo urikuotorere wakamarangi nini vakasiya chechi asi ndaifamba neuyu muzukuru wangu mwana wazadzi yangu mukadzi uyu ndiye murume wako uye hanzadzi yangu mukadzi ari kutaura inini ndiringoti mashoko amataura makuru changamiri asi ndaikumbira kuti uyu murume paanouya kudare next time afambe nemukoma wake vane chokwadi chavanosi ndiri kuti nini pane nyaya nitauna baba vari kuramba vachisimuka vane mwana baba kwaina zvinzwa zvandataura mazinwa nguru tikavhika nemashoko chandataura ndechekuti nini dzokerai kuchechi
handikupei vangu vandinoziva nokuti imimi muri kwamarangeni ndikakutumirai vangu vandinoziva chiprofita chinosiyana kasi ndoda kuti netsika yenya munoti ndamairi endai munobatana mogamodzoka azvitoda ndataura ndaita chichemo chekuti ndaikumbirawo kana venyu vamunoziva ayo dzokerai kukereke yenyu tsamba ingabata kuti dhoketi inoenda kuna mutumwa rovherifaiwa rodzoka iroro racho ndoratinoda endai munodzasina mapedza kutipei nhamba ndataura kuna baba kuti baba imimika pane pamava kukanganisa shoma shoma hamufane kusadzarara maitira maita manja munhu anofana kunge ari panyaya mogara basi unamsa 1 nhamba yekubocha isaya yekumtumwa uyu atipinde mune imwe nyaya Baba.